Roni chipuranga chachine zvipikiri kana bhurugwa rondipfeka kana musana wangu zvakaita kunge Jesus anditema musoro anditaura bye bye. Hello salibonani makadini muri Destiny TV. Sita rangu ndinoitwa Anesuta Shamachi. Nasi pachirongwa chedu The Village tiri kubudiriro uko kune nyaya inorwadza, nyaya yemukadzi wechidiki uyu ari kunzi ane nguva achirohwa nemudiwa wake. Mungakwanisa kutitsanangura kubva pakukuvara kwamakaita? Actually ndakabona wakauya ndi auya panapa ndaitaura panapa nditaura nakumaka you guys every time political issue yangu nabona munenge makatarisa nditaura namazhambi na bibi vakoma kwari panapa munenge muchigumwa sindechikuwara nziti semutege mukusapota kuti ndikuware pakaya mapurisa panapa akabvunza tafadzwa kuti ari kuwanika here mukamuudza kuti then said akabandudza kuti hanziwe wanoripotera kumapurisa ndikatavanda kuripota vakuya kutsvaga nyaya yatakataura kudhaya kana ofisa chachi totaura nyaya yedu kubva ipapo varamvira wakazombobatika handimaona saka iye anenge achindithreaten handimaona ndauya I went kumba kwafriend yangu Goosebumps I went there when kwa Goosebumps ndiko ndakaita it was because dzimwe nguva akandishungudza panapa ndakaurwa kuti Maxine acho andazoya Maxine ndabva kwa Goosebumps akanditeera ndakagara nemwana sometimes ndapedza ndaita end up ndarara mudzimba because in life mangu gore last year this year last year anadhidha wangu anditi musiyambo because I was staying indoors togara ndingori mumba handibude handimaona vana vangu kuti chimwe zvikana takatenderera end up nye situation yake maona takangowe kutirova katopwanya zvinhu pisa zvinhu handimaona saka pakanditeva nafaya koloso kuya ndaenda kunafaya koloso ndakagara ndambotenga chibvi yangu ndapedza kudhakwa kura nechida samdaipura nechida dzimwe chitupe ndati ndikuita izvozvo kuzi why not zvanga kufanana ndaendako ndadzoka maimi ndasvika ndapusha door I think mamune mumwe munhu ndapusha door like ndikuti pusha bhacha ngasimuka bhacha kondodzokerea kwangati kwanandiri I'm not staying with you kandegara handimaona bhatati kwandandiri ndekupi ndanditi kwana Goosebumps ndigare newe bvunza handimaona ndobva atanga kundienda kurova atanga kurova pepeni atanga ndoramba mambama pandiri mubona atanga ndoramba mambama bva ndava ndabuda panze ndaenda kuseri kwandakaudaidzira maiguru kwako maisani amaisani bva ndati maisani mudai jambisai munhu saka angatora madiapers aya there were 8 diapers madiapers abvuta pamekwatanga kuenda nao ndakatoa chikwama chimwe cheblack chimwe chakanapiwa refriend yamwe akabva takashaka inzi eva chakachinja zvimwe ndo mamunenge mama ndatoa chimwe chikwama ndakatonga ndatekesera mashina ndadaro ndobva ndachitoa ndachifika pane mwana ndomudza nditakapisa zvinhu zvese madiapers ayatorwa nebhega nandinaro rimwe repink ndimaona repink bhega ndobva mune dzimwe tuhembe nemadiapers emwana yatorwa bva aendwa nawo amende akaenda kupi nawo nchima yaenda useriko ndire matauzi angu akabereka mwana ndiposa ndandati kwakunoedza ndika ndichienda kumba fakulosa ndapa mukomana donitenga skadi posa tatakapai posa ndichiboye kanaka saka anodzoka tawanda asina kudzoka pepe nditese kuGoosebumps ndakagaura ndafuka ndichitese pahwini pageti pake ndadzoka ndamurodi tichitouya kunoku ndipo ndakaona mukomana kubvunduka kwakaita I think there was someone bose anozviita vana kunza aguvira manaka saka ndakatodzoka ndapinda apa mapedu naenda kuseri kudedza megu James Simon saka takadedza munhu akatanga akaflya anditoti munhu akaflya ava muchandisei seflya kuti zvekudhakwa sa mukomasani papa the next door dai pasina ivo dai ndakafa ndikuchema mapipidho vakazouya nevanhu vabvawo ndikuchema kuti dai ndisei ndikuchema kuti dai amana jambe mundiseve ndikukuvara saka ndakabata mwana akapfeka zveblue like this so ndakadai so ataundroni chipuranga chachine zvipikiri chipuranga chachine zvipikiri zvipikiri zvazvine nguva kadibana undikuvadza saka ndakabata mwana so ndakabata mwana apaita kukuroverei handizivi kusadana because every day I was telling my brother ndodiwa here anondiramba ndifunda brothers zangu
ana chafe na Richard vese pakaya Richard nemapusa last year iwo vanhu vachada kukudza uri kupedzisa nyaya kuti uri kutsvaga bcause akarohwa kana ani achitsinitsana neni ndimona anitsana neni akarohwa kumwe kunhu anouya achinetsana newe even issue yevapurisa achitsvagwa anonditi ndipedze nyaya but ndakamudza mapurisa akati huyai ochacho akati huyai tipedze nyaya dzenyu mutudze nyaya dzenyu ndei chindiraramba chikurova kudai haana kuenda ndaenda first days ganmanamedem do you think we need counseling you guys handifunge toda counseling because iye ndakuna hama dzangu ntani umwe muto mama akati hanzi inanditaura naye nditi akati ndanditaura zvinhu zvakadaro ndichingobvunza kuti chine chinakidza kuti nditambe ndenzo mabradha angu ndavabvunza chii chamunonyopiwa kuda kuti akaikuda kuti ngoinai try nemunyasoda chii ibasa ripi kana chinhu chamupiwa chekuti munosvika pakuti mimi munoti kana auya mutsurane munongomusiya auya achitenderera zvokunakidzei zvaari kuita tada kubvunza kuti arega achingotenderera muchimuona acho pana pamogara nemabrothers ndogara ine brother yangu then tenant chake ndakabhiya pfura apa ina ndo then vachikoronga kauya ndinachera pfura ndikaudza you should put gate chotokia cause why kauya dzimongova nti pasina zvokuti gate I know you used to do that mawindo paipukanywa chipaipukanya ndikagara pasi chitani vakatakaupukanya zvamuti about protection zvinhu zvinopiswa mweya unenge wamugara ndiseti mweyai zvopiswa zvinhu zvese kana bhurugwa rondipfeka memanje vakagara parota vanhu vafana ndikupenga ndakabata mwana wangu every my baby ndakapfeka imwe ngechisoja imwe tight so handipasina rimwe trouser ndakapfeka ndanditi naked samusana ndakabva ndatoda vachinita benza iye andikati anamborohwa ndakati anamborohwa anachimondikodzera mukati anoda kunza pezvaita anamborohwa kuti akundirova saka apa aikurova nebet rine zvipikiri apo the first time last time ndakaita mumba mudining room mamune mabhodzi anondaisa mabhodzi aya ndabvisa abva akati mabhodzi anepuranga yange nezvipikiri abhondira kuti anagura anozviziva andakamba isina pfekoko yange nezvipikiri futi handimaona zvandibaya futi maya vandakunda pavanodonhera pana mai mbuya ngorima ndanodonhera vandazoti ropa vatatanga kuyerera vandanetsa yareti ndobva waya ropa yari rakawirira pamavha vatanga kusvina ropa handimaona vatanga kusvina ropa vachikorobha mbamambuya ngorima ndakorobha bva padaidzwa musoko rangu akazvisheka nehanchibag umusana ukanzi nekakombi kanzi musevhei aenda kugoma saka ndandatenge ndaenda handimaona kachi ndaenda kutange mweya wabuda mweya vanetsa namai rake vepanext door varareti vauya vachikutourara kupukuta ropa vachisvina kuisa mubhaketi ropa ranga rakawana ndakararama mbuya ngorima ndabata kundangwari ndadaro vandazobuda vandachisumuka paipai sina sekuri kuda kuenda kupi ndikati no I want to go back home handimaona I want to go back home chikanzi chii ufana kuti urapwe ndikati ndakatsvanga ndikumaenda kudzoka chikanzi ndiye munhu mama muchita kurwara asimuka kudai handimaona ndasimuka paipai vandadzoka kumba kunokumba handimaona ndosvagara niti just like ipepapa ndarohwa useruko ndarohwa come David person pana need you need to take a video so jinji tinoda kunzwa chi cause vokupa pana stupid megura ndekuti megura chakanoti tom last time we saved him ka adaro the people vano hama dzake dzazonto hama dzake vachitendi sekuri njini anmona kuntilega ana botwa kamsiya but akati anoroka ndinosa so to see she used to wear heels it was not like this but at the same time nimwana wangu akavenga na talk myself now takamsave vatamisa kuside kuti asaramba cheko zvanikwa iye akala 1 2 10 life make but this like even baba atanze baba ko vanhu vakataka baba mwana wako antanga charoho kufa kuti antanga charoho akafa nditedza kusave mwana panenge achikurova yani munenge makabata mwana ndakambata musipari mwesura achindiona puranga yani mwana kumbe yangu chakati bhosa intumesibele zvire yange shengera ngakadai utengera kabuda thing kudanza anabara saka mari yekuzoenda kuhospital nekuti munorapwa muri kuiwana here munayo here mari apa zvafana tinge mari piyaka mari yangu ndifana kutenge nditedzakana kuti nditenge na lipstick ndingara mele shot iye ndeke tikatenge business undivhara andimana vaudhara undivhara ndichitaura ngati tese iye anoita basa rei iyange mndu echinza afoni afane phone
yakabva yanyunga yakapiswa yakanyunguduka. Kozvekuti anotamba cricket ichokwadi tamba cricket but nyaya cricket ndiri like ndoya ndakada indakangomuda like zvekuti ndoda nawo kumanyangwa nemota vachipaka mabhm so vichisa bn but zvasi zvekuti ndandikaziva about a lot of things kuti mukomana macricket ndakangomuda. Saka mane makore mangani muchidanana nemunhu? Sure 11 years. 11 years? Makatombogara mese kana kubvisirana mari? Hapana hapana mari yakabvisa. Mama wake ndetongoenda kumba osiya maissues edu vakati mwana wangu wada kumusungisa unamusungisa kozi ndandika achinzisiya mwana wepapake kuti kumushungurudza. Mama wake vakatombodaro ndikasaka dzimwe nguva ndosikipa masikipi makaona musana wangu zvakaita kunge Jesus aindirova zvokuti handizive kuti chii ende ndinoona kuti ndimwari but I think zvinasata mukare because handizive sei ndizomunzwisisa. Pakufunga kwenyu chii chinoita kuti adaiso anga akambodaiso ri pamatanga kudanana kana kuti zvangochi kana musora na piyo musikana ngavana vantanzi ndezvaangari mukomana yeye ndezvaatori vamwana vandaiona vachati ndezvaari vasikana ndimaona but ina ndaizvitera kuti ndikochitira nezvandikutira nazvo zvevasikana vake vanotondiwachise nevasikana vake vakawanda hapana vasikana vaise naye usikana anotoita mwe vasikana kunze vanogona kuti vasikana vake kuti ndaitogona kuti akaenda kwaanenge achigara mama utoonza mwana panapa vaya kukendeera naye kuchechi iye otoendezotomuona auya nditoti pandosevha mwana chikafu ndodamupawo iye otoenda nadhafu wake nevasikana vake panapa dzimwe nguva ndaigona kumumirira asipo kungomirira zvekuti ndichoverenga mabhaibheri ndotanganzwa midzi marooms ari empty because ndakapedza ndakutochikandira maloja kuti ndisazemera kutrasta kuti vanhu chandakashingotanga vabhadhara vanhu vamita nobhilivha kwete vabhadhara vanobhilivha zvinhu vanhu handivanzwisise ndimaona ndichoona pandakashinga nditokuvara dzimwe nguva kutedzana notomuka ndisiti mwari here ndakona kuti ndotemwa kana nedombo ndotomuka tsike mwana wangu inini naona kuti vanhu vadho vachondisevha vanozotuka nakutomana hano dzimwe nguva ukabvunza about vasikana kundodatombovhenga kuya mubudiriro chindoendera mubudiriro mekuti musikana anenge ari padhuze apo kuti ndikasangana vasikana vandaanotengesa dzimwe nguva ndinohodha mabraids kubhela anhu anenge achidadana nawo namaikaka otorwa narume wacho ndozonzwanzi obva ndichiende zvekunyeba ndobvunza nambe yangu rima kuti muri kufara kuti akazomufambisa mukwasha wenyu nambe yangu rima zvafana nemwana makotibhedhi akazodimbura mwana hana kuda kumhanya kuti mava wasafe kwetiri uko burohani before mutare kuti anzi kuti asitaka kuti mutotorisofo hana kumhanya bva atengwa panapa hana ubva vanonga ndopesa watengwa kuvara mwana uropa kutanga kuti here achimhanyira mama kuti vasendera pane accident ndiri kubudirohani. Ko zvamamuchitaura zvekuti pane paakambokutemai nemaglazi musoro zvekuti makanga makutovhura mabhodhoro muchiona mabhodhoro musoro batakuna ndakandinasana zvaiziva anditema musoro anditanga baya handizive kuti musoro bva waita mabhodhoro waita mabhodhoro aya then ndimusoka kuti mafotos ana mama akawanda watisa mafotos aya saka mukutoti aitoputsira bhodhoro musoro menyu motozoriona leta mafragments vana rivaibva toenubva ndipisa bhodhoro ya then after 9 months dudzi aibva azouya after 9 months dudzi aibva tango ndamudza ndikurwadzisa musoro wangu kuchirwadza saka ndakatanga kudaisa ndisa kubaya ndibva ndazochekwa neresa nadudzi ai zvisina kuti hospital vabudisa bhodhoro akatokura daiso musoro after 9 months anambonorapwa musoro waingoti ndengopo zvaingondirwadza akarwara akati anything kati akataushaya ntongomugachibatsira asi neonga aambozviteerere anoti chini tikapasvere kuna ndinaramba ndinaedzi mokoti aichada mwana patakarikurikanaatowe andidayadaya pemafotos amabva api zvimwe zvinhu anopisa fotos vabereki vangu anga akatowanda ndimusoro akapedzisa tori zvangu zvaenda mahwindo angu ndapwanywa yese inini ndito ndikainzaidzana andisandambondakazava munangu andisandambo ndapwanya unless musoro akazoti ndapwanya hwindo kusiri richard you guys ndaenda mburo rangu nachard vauya vandisheka ndakuvara apa kudzikana midem vanyanya here ndikati minisoro you guys vandipinda ndotoona chinange ndimwana duku saka pane pagotsa pakada
saka kuti ndikuudza uyu mbosutuka pana pada kupedza zvinhu pamba pedu saka andisheka andisheka vanhu vacho handivanzwisisa pandakuvara musoro wakagara wakuvara vantu vakubuda ropa rikati mukuvadza anambodzorera musoro vakaita benzi vakati hanzi anga achiriwa namaigura akatanzi anga achiriwa anambovadzorera totamana kuti pese pandorohwa kandidzorere saka mutombomurwisi handidzorere kwanichikudzorera ndidzorere maneighbors azame kumubatawo here mubata mapredictor mapipito vaimbomubata makambodeukira shure ropa rangu pamapipito madeuka ropa vazowacha ndivo andimaona handimudzorere tafa maneighbors vakamubata anobva vaita sei havamuendesa mumapurisa here tinonguva itosungwa ndondarimuzama zvikudanana kana kuti daunzwisisa kuti chiyobva handi ndokudzore ndokutengera zvinhu zvako nokuti even penda anondipfeke bhurugwa kwanzi nemake handisive anongoda kuti mugare musina pfeka bhurugwa aiwa ndikutogasapfeka ndikuti ndo zvinoitika izvozvo zvafana netaiti yangu yakatora pa yaenda kupi imwe ichikamafly so isiri trous ndaenda apa ndakana isina trous musana wangu wakakuvara ndimona taona izvozvo kuti gumbo rakakuvara gumbo rakatozvimba apa mune mwana muri kuzvifambisa sei apana ndichikukamira apa ndakabva pandakamuzvara ndakaya naye ndega iye anga asipo mwana wake anomuda here anombomubvunza here ane zvaanotenga pese paanouya achida anondisofta andisofta kuti akuya padhuze neni then uchitangisa zvaagara chaizvo inini kutanga business let's work together tikati ngatisandoitresa anozondivhara ndakaenda pana mbi yangu rima andivhara tatanu wodhe tikushanda tese nababahana anongochinja andimaona ndoti vanhu kada kubvunza wotakadhatike kuti I don't believe in mishonga in my life but zhinji kuti ndakatakuona zvishaka ezvinezvi zviriko zvinonzi mishonga zvikoriko ndikungofunga kuti ndite mishonga uriko kuti kune vanhu ndasingazvibhilieve izvozvo but zvinhu zvaizvo kuti ndakararama life kuti ndikona kugara ndichikuvara every day inini mana zvitoignora anoignora every mavanga andinawo anenge achicheka kune mashoma ndaudza kuti ese andinawo ndechingochekwa meso handizive kuti chii chinoitika paari semana musana handizive kuti chii hazvitsanangurike pazvichitoitika sepapapa ndadai so ari kungotenderera apa was wearing imwe trouser imwe ndakaita so ndakati babahana vanhu vechivangoshava takomba ikuti hanyaya dzisingaperi apa munhu akubuda ropa pari kubuda nyaya hadzisi kupera vanonga vachingotaura zvisina kana zvekuti zvazviri kusolva ndazoenda kupolisi ndasiya apa kanzee chichi andimana saka imimi munhu uyu munoda kuti asungiswe here rubatsiro rwamunonyatsoda imimi kuti mungabatsirwa naro domestic zvafana nda kupolisi koti patakaenda kuwithdraw vanokatanga tichazviterera vagawana kunosungana se imimi ndimunzwisisa hawo akundipasira needs mungu ndopinda business ava ndakatotanoka ndikati ndipatsane kuti mari yandakavaudza kuti ndipeiwa takati muna April ndopatichataura kwidzira marents totanga takavha zvinhu mbichana then tozokwidzirana marents katifanira ndipe mari yekuti mupango $100 as much as isina kuwanda I know even one room $100 because I used to stay with the tenant room so ndipakana bedroom in suit saka ndaita kava zvinhu mbichana saka pesa zvinhu zvinakakava then tozokwidzirana marents kana takavha zvimwe zvinhu saka time yekuti ndakavaudza kuti amoni ndifanira kutaura here pazvizvo ndifanira kugaza April zvasvika marenzi ayo uchikwidzwa andimaona tichitesa nyaya yekudanana kwenyu munhu here wekuti kana pamaidanana tora tese zvinhu zvinochiitika vavo ndikada kudara ndinzi kutaura but taura babana tafadzwa vaite ndokuti dzimwe nguva nogona zipesindotikaiti nyarare tendopesarira tese unobona amwe vati akaenda akamborwara vahana kurwara vanhu vachiva vari zvipesara kuti vake ngokuti ndiyaone guva rako uri kufamba airwara nei handizivi vanotanzi makidneys mapurisation ndanzi maybe I think pakudhara vamwanzi vaitanzi kudha handisive but zvinonzi munhu asina maliva makidney but nechikuri pavana angasiya atondikwadza ivavo ndakurwara kudaro pandanomona but ndaitomutengana mukaka ndakatomona achirwara achizotofamba
Pandamona moyo wangu warwadza napenda ndamusema ndo ndamubatsira. Andikomune anabva andibatsira sindai kumubatsira. Andimona. Kuti ndirwadza ndasvitsana tsota arisukwanise. Anogara vazongondiparadza. Anondife ndomisheni nawo. Kuti zvingoparadza. Atondionera kuti kwapiya ngori matodya zvakati. Ende zvoita Mwari vakambotaka chanzeye zvipandivida ndivanza. Vakabva vazorwa nabakaka vacho. Vaonekwa ane mukadzi namai kaka vacho. Vana mai shikana vachoti ndozvaanoita. Ine achindivanzira ndoramba ndangoti saka vaifunga kuti event yanga akandiudza. Ine handibvunzi kuti ane munhu kuti hai munhu. But you understand vanhu vese. Ini see the business. I used to sell beer, anything ndinotenda ndirarame. Ndinosungozviita. Life mangu. Iye anogobva apari. Ndikangoti kuti simukei. Bose pana pakaita fridge. Ndikada kutengesa chinhu. Anongoya ame zvinongoitika pari. Amete vanomutenga sazvinji kuti anopesisa iye. Ike zvino mune makore mangani? 34. Mwana wenyu ane makore mangani? April 3 months. I would say 3 months or 14. Saka makazoita mwana after 10 years muchidanana mese? After 4 years. Ndaitofunga kuti pamwe ndikamuitira mwana anchinji. Doesn't change. Achinje munhu. Anotanda Whitney tempeita ndaita mwana Whitney. Anzi Whitney achitanzi chairasa chibereko chake. Vanabvunza yoda waida mwana iwo. Tombochindamuisa vana. Ko waizitiwe unotiwe ndikada unorapwa. Anabasa nazvo tozobinda nozvara ndozvionera. Zvese ndozvionera. Preparation kana chinjo kwa mama ndoenda kuchitungisa. Mama ndombotanga kundisapota andizivi chicharabasa nabana. Nyongo pana iyeyu kana pana munhu wese akangona patenge pachi something akuda manje mwana waya. Hana enda tinashaenda. Mama ndakati vanenge akuda kumuchengeta. Ndo panenge akuda mwana waya. Mama ndakakumbobatsiro. Ndaita nhombo ndine mwana. Andimona. Ko nyaya yemamuchitaura kuti munofunga here kuti madrugs nekuti mukuti vanhu vakuti madrugs akuita kuti ave violent kudaro imimi makazvitarisa? Ine akataura I started checking those things before those things. I'm telling you about ambuya ndimbuya vake vandakabvunza kuti musiya munhu achifeba unotaura kuti mimi munokamana musora zvonda museva nemwana wangu wakutuka kuti wavanozotituka kuti ana basa vanotituka we saved him kumiswa then we called mama kuti hello mutore mwana uko kwana ambuya vanokwanisa kuti anokwanisa kutora gasi rangu votambidza ava ndobaridza moto inini mundusa vanoti drugs iye pachakanziti drug ati mundusa kubva kudhara ndozvaatori day one ndodzinakipi andinoise handizvokutaura dada veda kuti ndingove veda kuti ndive vandigwisirira nezvei nesingadi ndinoona ndikabuda ndita zvinhu kuita anything andimunzuse akangoshanda akashinda kandikaita mari tenant anondinyengira mhindi nimwe muto pana kuti loso tikaloske mari chete yangu enda ningineni ashaiwe kuti ndatorazanza pano. Saka mune hama here dzinokwanisa kugara nemi kana kumira nemi kana achinga hama brother ndinadzo but hamushinzwisisi zvakanyongoshareba kuti hauda kubata nzota minutes. Mashoko enyu amungada kutaura ekupedzisira kune vemutemo kana vachikunzwai zvinhu zvamungada kutaura kune vangakwanisa kukubatsirai kuti mubude musituation iyi nekuti mane makore akawanda muchitambudzika zvakadai munhu haasi kusungwa mapurisa haasi kwanisa kubetserai? Haasi kusungwa notaenda kuti mapurisa haasi kugona basa ravo. Munhu zvinoitika tanzi tiuye uko hauye ndoenda indi ndinotaura oda kuti ndimufungire ndimutaurire bhazi zvichoti zvakati hazviiti vandimaona. Saka haasi kukopareta nemapurisa? Haana mvura akaenda kupolisi kwacho akanza kutsvaka mapurisa akauya panapa apanogara mapurisa ofisi ngeji vakati kuti auyewo haana mbouya vakatombotanza do you think nditapedza kukakama tazototaura kosa zvitsanangurike zvinoitika zvacho hapana manozondikava manje zvava ndisina bhurugwa usina sipo zinachi handizvizive bana anotenga chinhu said I want to come close mika anotsvaka zvatoti andodimekisa chete chakaipa kana kuti anotanga kutoti hanzotosina kuti depends ndalo chikaita mari kuti vanhu vanoita nezvekwa kana even matichaza depends ndalo patakaudza uyu hospital kuti apa ida kutsvaga ida pills depends ndazvikavha nemari yangu haisi danger hayo kuti ndida kurarama ndida kupora sipa papa pandakachitsvaga indrive ndichibva ndakatoza kuti ndipfuure nepahospital ndichamsika ndisei ndasvika kuhospital kwekwe
Ndakarara ndakatangobvunza mandipai majekiseni ndapora here gumbo rangu mambo richeke ndakapfeka tight handi hamuna mbotarisa gumbo rangu handimaona mangoti nini handimaona saka ndipo ndakazonzoda kutariswa here kuaire patakazoenda kux-ray makadzi aya ndazodzoka nawo anofanira kusara unozodzoka kudzoka nawo una makadzi hamuna kuya nawo x-ray akazosara ndavaudza kuti akasara ikuwo saka ndakabvunza ichi chaitika handimaona ndauya ndazosvika sei panapo handimaona mukore kuti panguva yamakadana naye kubva 11 years ago hamuna kuzombobvira maita mumwe munhu kunze kwaiye zvotange ndakajikiswa zve ndakasitanga kuti ndotokata boyfriend kuzoda ndaita mwe boyfriend like friend yangu imwe soinani nayo andiramba aenda nizokudzoko nditi hazviite you.